Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paZerare 263 pano pachanya nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell kuitira pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchangori kutanga kumawana. Muri yeZimbabwe first update yandinayo update iyo yatapiwa makore nevanhu avo vakafira mubhuti remota kuwadzana. Dari iri richitungamirirwa nasekuru Kanengo. Ndinokumbira kuti zvinofika comment section pamusoro penyaya iyi, pamusoro pekufa kwakaita vana ava. Sekuru Kanengo obuda mastreets esocial media vachitaura kuti nyaya iyoyo yakanyararwa. Toda kuidzosa mudare muno muna December muno manzi nyaya toda kuidzosa mudare tipatsanure tione kuti zvakafamba sei vachishandisa nzira yekutonga nedare ravo kuchivanhu. Ndo way yandiri kutaura nezvayo. So ndichakuisireka short video kawo wapedza ukaona uta zvinofika comment section. Ndichaedza nepese pandinogona napo kuti ndakurukura nasekuru Kanengo ndakwanisa kunotorawo nyaya kana kuti kunotora video padare iri richiitwa ndoposta panapa paZerare. Sikagarai masubscribe musazodye manongo usazosaririri ndati subscribe ndationeka short video. Tine nhau iri kutaurika iri kunzi tapiwa makore vanhu vakasungwa vari kunzi vari mukati meusungwa vakuzviramba kuti isusu takangorohwa nemapurisa takangomanikidzwa takabvuma zvese handizvoka. Saka zvadzoka kudaro tobva taenda kumhuri yekwana tapiwa makore vari kunze vacho vakaparirwa mhosva vari kuti aiwa basa mapurisa vakabata. Saka tada kuchipinda isusu ana sekuru Kanengo nekuti ava hama dzavo dzine shungu dzokuti vari kuda kuona munhu anogona kuita basa kuti vanhu ava testify ari mukati meusungwa. Hana kuti tongai pazvino sofa zvakudawo mweya. Isu tinonzvera mweya ana sekuru Kanengo tifambe nenyaya dzachodzodzo. Tabvapo takuchienda kwenhau yevana vedu vakatisiya vakashungudza nyika yese yeZimbabwe nanhasi vanhu vanakana nemuromo. Saka nyaya idzi toda kuti timbodzifambira timbodzitsvagurudza tomboona kuti vana ava vakafonei chivanhu here kana kuti vakangosafoketawo vega vakangoshaya. Saka ndino urombo nenhau iyoyo plus vanhu musataure zvinhu zvisipo kana munhu chinhu chaitikawo ngachidarike. Vakutipawo basa isana sekuru Kanengo tada kutsvagudza tada kuchiziva manje kuti zvakafamba sei. Saka sekuru Kanengo vamutreka soda mari yemunhu asoda chichi ndichauya ndichizoudza right niwewe akaita zvindinhenge pachena hazvina basa kuti hama dzacho hadzipo hazvina basa kuti hama dzadzaya kudare ndichadzoka kuti zvakare padare ndichizokuudzai. Saka rambai muneni rambai muchitereni. Next update iyo yaThandaza. Thandaza munhu anoita zvekapo paFacebook iya inonzi macontent yemacouples zviya. Ane mukadzi wake wanoita naye mavideos waanobuda naye pachivhitivhiti vachipanana rudo vachidzidzisa vanhu kuti chii chinonzi love. Zvino da kuti titonge nyaya iyi. Mukadzi kana akutonga murume pachiri nemarriage iri ipapo tine mubvunzo. Tidzidzisei mucomment section vakuru isu vechidiki kuti mukadzi kana achitonga mumarriage wakatsiura mukadzi obva atitsvaga umwe hako anoita anokuitira. Ndiri kubvunza nchidaro. Wakatsiura mukadzi obva kudza kuti tsvaga umwe anoteerera pachiri nemarriage iri. Wakatsiura mukadzi obva kuti tsvaga waunoona anoita zvaunoda pachiri nemarriage iri. Wakatsiura mukadzi obva ati ndakuenda kumba kwedu oramba uchishingirira here uchiti wakatsiura munhu obva ati ndakuenda kumba kwedu ndakudaiso. Soda kusiya mchiona video pedza una video taura zvinofika comment section ndo chinhu chaparadza mamarriages akawanda. Much love. So I'm just gonna go straight to the point because ndikanyarara ka mangwana ndichachema and then ndikahamba ndakanyarara futi I may also lose with one thing I love most myself. So guys, mukona kuti last time pakaitika zvinyanya pasocial media pakaitika zvinyanya. This story is not about anyone else, it's about me and my wife. Vanhu vanowanzo kundituka kundijaja and ndinogara ndichirwadziwa with being judged nevanhu because nezvandinenge ndichiita nezvavanozojaja and no strong wandinenge ndichiona ndichiisa. I end up feeling like what am I even doing pasocial media kana ndichiti ndangotorawo zvinhu zvomalife angu pati kudididi tichingodai tichiposta. Yeah, and the people
misjudge me lot of time because anditaure zvinhu zvemba mangu. And the last time pandakauya nezvinhu ndakauya ndikabva actually my wife come pasocial media achibaya my life. Tandazi andisiya, tandazi akudanana nemusikana uyu, asiya inini nenhumbu nemwana. If we still remember, that was 13 ndakangama, but aive nedumbu ipapo masaya adaro zvakaoma mamoza guys. Totanga kubatikana ngatanga kufunga nesvazvo. Alright, kandingoenda straight to the point. Then adaro inini ndabva ndazoya pasocial media ndati kune vanhu guys, vamuri kuzwa izvi ndezvekudi ndezvekunyepa. Junior asi mwana wangu. Then tazowirirana I come back again ndandati aiwa guys ndainyepa Junior mwana wangu. Do you know what happened? When I started to date my Junior, very motichi vanga vane mwana wavanga mudiki vanga chimusvere yaye because aive nemamonths almost 1-2 months ya pandakatanga kudanana nawo. Junior aive ne2 months. Then inini ndikatora Junior ndikamuita mwana wangu and ndikamuchengeta aka-acceptwawo kuhama. We loved him. Zvototo vanhu vazhinji chaiko nanhasi you still believe the Junior mwana wangu. So after that takazoita dambudziko rekuti pakatangira issue ndepekuti anongona even time yakauya mai Junior vachitaura zvavakataura paipai. That time, do you even know kuti vakatanganitsana neissue yekuti patakauya kuno tirikugara kushokunzo ndokuna baba ndokuna baba vaJunior ndokufamily yana Junior ndokwairiko. Paipai mwana ada kunikomba kwawo ndikati aiwa 100 tese avati aiwa asida kuenda ega, ada kuenda ega iye hauzi family uri mukwasha iwo saka ufanira kusvika ku. Asi ndikumbira guys uvunze inenge azhinji ndiri mukwasha ndochivanhu here pamwe ndinde isingazviunderstand ndochivanhu here kuti inenge azhinji ndiri mukwasha womba kwana Junior here kana kuti ndiri mukwasha wokumba kwana mai Junior. Then ini maona angu I believe kuti since ndaichengeta mwana vaifanira kutondionawo then togara vazive kuti mwana wavo ndikupi uku ndokwaari. But iye aienda aigona kunoswera ikoko ndakagara kumba kwana mai wake oswera kuzomona time old and mwana wacho wamusiya ikoko saka wanga waswera ikoko uchitei. Ndandati aiwa ini zvokutaura handiri because anotaura mai Junior she's a very talkative person zvokuti kana zvenyu zvamaiudzwa zvokunzi tandazi anoshungudza mukadzi anorwa guys kudai kutotsva chaiko ndini mai Junior vanotaura even pavasina nhumbu vanotaura and aiona pese paitaura asina nhumbu aive neshungu dzekuti dzekunzvova. Mabviro akaita nhumbu yekutanga yakabva patakanetsana uku nenhau iyoyo yekwababa ake ndikabva ndinobva ndikaona zvandiremera ndinobva. That's what I do. Ndinotongobva ndega handitozvokutotsera ndongobva ndotosuduruka ndakutoruka ndandi kumba kwemunhu ndobva ndatoenda kumba ndandafambira nhau dzemapepa idzi dzekutoenda naJunior uko tatangoita kuti mwana angozivachi hama dzake ozi. Asi ndabva ikoko ndakauya kumba. Then when I come ndabva ikoenda ndo pandakatanga kuagarwa andiginwaka nazvona after 3 days ndo zvaanoita andifonera baby I miss you baby this and that I'm sorry chichi ngatarega ndikuregerere kandimusiye ndikuti mwana achisvika ndikuona dumba pachisina aunda. What happened? Nyacho haina I'm sorry yange singatombonzwisisiki ngati kusvaini pamwezvo ndo zvarongoona Mwari. And then now pakazoitika nyaya yekuti tasvika uko tikabva tanetsana nenyaya iyoyo again achitaura navo pafoni
avati ndakwenda handichade imba chichichichi uyo mpum aenda inda kutanga kutsvaga munhu ndiyakaenda nemafoni ese akutanga kubaya malife achindituka baba Junior wazodai anozodai. Inini handisati ndambochitira mukadzi wangu. Actually inini zvandakazviudza inini mulife mangu, I don't cheat, I move on. Ndikaona kuti hazviite ndinotombogara ndiri single then ndozomove on and ndatokudza zvakanaka nyangu izvi ndazvisarenda. Then musi wacho ndazoenda ndikanochinja malaini ndanatsvaga foni ndanobvisa munhu Facebook ndandatochinja everything then I put myself into Facebook then ndandambloka 2 days akundituka ufona achituka ndikuzobvunza kuti ko munhu ari kupi hezvo munhu achiva kuPort Elizabeth une murume wangu osangana naye vakutodanana zvokutongoti one day matosangana nhasi matorara mese mangwana makutongomuvha makutoenda kubva kuCape Town kuenda kuPort Elizabeth une munhu wangu osangana naye just 2 days. Then your family ask kuti zvaukuita zvikanzi uyo ari nani ari mature muhombe haambofanani nani natandasi I'll go and take mwana because kuPort Elizabeth kwai kudhuze nekuJoburg ndokwaigara mamangu saka ndokwanga kuna Juju Masaya. Now Mwari, what kind of problem is this? That time I was the one futhi akablame her with all the people family. Isiyana naso munhu wako chimoza kuti it's hard guys dakudza icho kwagama uzogara kuti uri mukadzi wourira murume ozviziva even when kama uda kusangana pasex chaipo baba pane pachirwadza unyazoziva kuti ndikuda kupinda panhu pakapindwa it's so hard zvokutodaro. And even though I sacrifice ndikamutora bheki ndikanyarara paFacebook ndikaita ngati benzi, then she took that advantage all the time kuti baba vanondida saka I have to do this. Besamuchona paipa pandaiklina kuti ndozvandaingove maidinamba mogona kutoswera mune zvindo asati atore nhumba maitoswera mune tsvina kuCape Town aripo angovati hadi kudai. So ende inini chinhu zvondirwadza when I met my junior never any problem muhombe vaibhilita zvaya zvokuti nani stop zvakaita almost 5 months but I number minder. I was there for her. But what hurt me the most, like as says, after all I've been through, a number of friends, I'm trying to get a girlfriend. After all I've been through, people they still bully me. But I would say, I know Ramkazi, in my junior like. Kamega my junior no tower. Funzai Bruno right. My junior no tower, but is a good tamba. Can I paka Bruno Pana? Langota akato yonyara avatanga to face ana Bruno nji. So sometimes you might judge me. I know you love us to see us together, guys, but things is getting worse and worse every day. My junior avadi kutsurwa. My junior avadi kudi vanoda kuzvidza kuti ivo vari right. Kana vakutaura zvonzi ndongozvona uri right ka. Ndobvunza kuti ndakutadzira papi. I just ask you kuti wadai hope watotsamwa. Kana pavanhu chaiko ndikaona kuti aita problem ndinomushedza ndonogana kana kuti panze. Asi anototsamwa dashowa munhu wese kuti ndabva unotsurwa. Tanga kutaura zvisizvo kana tanga ngochema then people then blame me ngati ndikubhula mukadzi. Apa ndangomudza kuti abebona vanhu vakutamba navo hausikona kuti vari kudai ende hazvina kunaka wadiwa wasiyana nazvo akutochema. So I tried a lot to Saudi mvurira saluni anga asingaendi kudai zvese ndikatenga bhero ndikati pamwe anosara achimbodai ini chimborwa zviraundi bhero raiya harinambovhura ratengeswa. So I always try and mozati pese panoita majunior china anondisiya ndisina kana mari zvazvokuti anengada kuti tidzokere kumashure tingodzokera kumashure all the time. So now pane zvandafunga kubva pakaita nhumba akundirova ende anoziva kuti handidzosere idogona ngombambama but which is not good futi kuti nditomurova kwacho but
zvazi kuti warohwa ubva ngoti une unopenga ubva warohwa munhu kuti bam. Then inini manje anogona kutotora kana bonza achingokuponda naiwe ndisiye ndozotsvuka kana ndomubata ndakamisa kusofa so usinoni ndakaposa ndabayiwa nembanga. Last time apa ndakarohwa nefeni senchafa iye ndi akazobuda kuchipatara mani kuda stress iwo dzangaita. But guys dakudza izvezvo mukabvunza izvi manext door edu vanokudza kuti mwana ari munhamo. After all, and this I'm saying this because my family, they say I must not come in social media and explain this, which was good. But how can we? Because mangwana achabayiwa nebanga ndini, and understand. And how can inini ndinosara ndiri mumba mukadzi achingobuda everyday angotsura otobuda everyday achienda. So chinhu chikundigumburira izvezvo ndechekudai. I know kuti vamwe vanhu muchajaja nemwe way. And trust me, the way I'm judging on the oil, and the way I'm just trying to run the oil, and it. So when you have to come to Zimbabwe, it's fun to have social media, but pane dzimwe manje dzokuti wakuziva kuti ya uchade senini I'm done and ichade ameno tikazodzokera nawo edu pesi patunetsanga ngomudza china katanga kunituka kunzwa mwana aso wako ndokunde mwana aso wako mwana wacho ndiani zvanza ndombi pese. Saka musunoyu apfeka chishoti chake chinosvika umu anozandogana bamukuru chisvika umu kudaro chaizvo zvaunopfeka muri mubedroom muri 2 uyo akufungura pamberi pabamukuru achingobata ndakambomutsura nezvaro anenge ada kufamba naro sotiro akashama murodhi naimai Junior. Ndakambokudza anenge chidress chake chekutenga chakatosvika kuno kumusorosoro kutoti angodai zvose zvinooneka ndozvo zvaanenge ada kupfeka zvese pamberi pabamukuru. Mangwana uzwa kuti bamukuru wadanana namainini totanga kublema bamukuru mane vanaseni. Ndamushedza baba naimagine auzoona here bamukuru wako ari muno enda unobvisa chi akutotanga popota nebasa reko paint nebasa reko naiwe chi hashandoendani hechichikingata unoenda kupuni mwana wangu zvanza asi mwana wako ingasauda enda kupusika ndikuenda na baba wemwana wangu. And I hate when people blame me. I suffered in kuti tikwanise kusvika palevel atiri zvinhu zvese zviri mumaadvert atinenge tichiitira vana nditi bhowanzi paadvert ndikuda kuitira ndokupa chakati atoshanda. It's not kupema. Pandakanga ndichipema papa ndo pandakanga ndichikumbira kuti guys ndikukumbirawo mari yekuti mukadzi wangu arapwe. And I loved it zvisingaiti nanhasi ndichiri kutomuda. But dakudza guys I'm not okay every single day. Ndiri munhu wekuti I am living life yangoti yekuraramira vanhu nesocial media kuti I can't come to social media ndichichema nekuti vanoti ndiri murume. You don't have to cry and unofanira kufira mwoyo. Ndakazomudza kuti why I've been bullied in my own house. Indakakura ndichitambura ini isusu taenda kuchigayo zvekuti zvakafa tairima ita zvese iye hatozviziva zvese zvavo vana vakatokura vachienda kuzvikoro vachidii isusu hatinika vachikoro hanitochizivi. So guys sometimes zvimwe zvinhu it's not fair. Musi unoyu futi ndakamunyeba Junior asi mwana wangu then tazowirirana I come back again ndandatayiwa guys ndainyepa Junior mwana wangu. Do you know what happened? When I started to date my Junior, very motichi vanga vane mwana wavanga mudiki vanga tichimuzvere yaye because aive nemamonths almost 1-2 months ya pandakatanga kudanana nawo. Junior aive ne2 months then inini ndikatora Junior ndikamuita mwana wangu and ndikamuchengeta akaacceptwawo kuhama. We loved him. Zvototi vanhu vazhinji chaiko nanhasi you still believe the Junior mwana wangu. So after that takazoita dambudziko rekuti pakachangira issue ndepekuti
anongona even time yakauya majunior vachitaura zvavakataura papaya. That time, do you even know kuti takatanetsana neissue yekuti patakauya kuno tirikugara kushokunzo ndokuna baba kuna baba junior ndoko family yana junior ndokwairiko. Papa mwana ada kunikomba koni katai 100 test avatai wasida kuenda ega ada kuenda ega iye hauzi family uri mukwasha iwo saka ufanira kusvika ku asi ndikumbira guys uvunza ini kazhinji ndiri mukwasha ndochivanhu pamwe ndinde singazviunderstand ndochivanhu rekuti ini kazhinji ndiri mukwasha omba kwana junior here kana kuti ndiri mukwasha okumba kwana mai junior. Then ini maono yangu I believe kuti since ndaichengeta mwana vaifanira kutondionawo then togara vazive kuti mwana wavo ndikupi uku ndokwaari. But iye aenda aigona kunoswera ikoko ndakagara kumba kwana mai wake oswera ozomuona time old and mwana wacho wamusei ikoko saka ngawaswera ikoko uchitei. Ndataiwa ini zvokutaura handiri bosi anotaura majunior. She's a very talkative person zvokuti kana zvenyu zvamaiudzwa zvokunzi tandazi anoshungudza mukadzi anorwa guys kudari kutotsva chaiko ndini majunior vanotaura even pavasina nhumbu vanotaura ende aiona pese paitaura asina nhumbu aive neshungu dzekunzvova. Mabviro akaita nhumbu yekutanga yakabva patakanetsana uku nenhau iyoyo yekwababa ake ndikabva ndinobva ndikaona zvandiremera ndinobva. That's what I do. Ndinotongobva ndega handitozvokutotsera ndongobva ndotosuduruka ndakutoruka ndandi kumba kwemunhu ndobva ndatoenda kumba ndandafambira nhau dzemapepa idzi dzekutoenda najunior uko tatangoita kuti mwana angozivachi hama dzake ozi asi ndabva ikoko ndakauya kumba. Then when I come, ndabva ikoenda ndo pandakatanga kugarwa andiginwaka nazvona after 3 days ndo zvaanoita andifonera, baby I miss you, baby this and that, I'm sorry ngatari kandikuregerere kandimusiye ndikuti munhu achisvika ndikona dumba pachisina aonda what happened inyacho aina I'm sorry yanga isingatombonzwisisiki ngati it's fine pamwezvo ndo zvarongoona Mwari. And then now pakazoitika nyaya yekuti tasvika uko tikabva tanetsana nenyaya iyoyo again achitaura nawo pafoni abva ti ndakuenda handichade imba chichichichi uyo mpumu aenda inda kutanga kutsvaga munhu ndiyakaenda nemafonesa kutanga kubaya malife achindituka baba junior vazodai anozodai. Ini handisati ndambochitira mukadzi wangu. Actually inini zvandakazviudza inini life mangu I don't cheat, I move on. Ndikaona kuti hazviite ndinotombogara ndiri single then ndozomove on ndatokudza zvakanaka nyangu izvi ndazvisarenda. Then musi wacho ndazoenda ndikanochinja malaini ndanatsvaga foni ndanobvisa munhu Facebook ndanatochinja everything then I put myself into Facebook then ndanambloka 2 days iye akundituka ufona achituka ndikuzobvunza kuti ko munhu ari kupi yezvo munhu achiva kuPort Elizabeth kune murume wangu osangana naye vakutodanana zvokutongoti one day matosangana nhasi matorara mese mangwana makutongomuvha makutoenda kubva kuCape Town kuenda kuPort Elizabeth nemunhu wangu osangana naye just 2 days. Then yefamily ask kuti zvaukuita zvikanzi hai uyo ari nani ari mature muhombe haambofanani nani naTandazi I'll go and take mwana because kuPort Elizabeth kwai kudhuze nekuJoburg ndokwaigara mamangu saka ndokwanga kuna Juju Masaya. Naona Mwari, what kind of problem is this? Ama moza zvinoitika manje
that time I was the one futhi akablame with all the people family. Hey, isiyana naso. Hey, munhu wako chimo zati it's hard guys. Dakudza icho kwagara guy kuti uri mukadzi ora murume ozviziva. Even when kama uda usangana pa sex chaipo. Baba pachirwadza. Unyazozati ndikuda kupinda pani pakapindwa. It's so hard. Zvokutodaro.